Kazuai mhuri yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Ndakavimbisa kapaya panhau yengozi iri kuitika kwaMutoko kuti aiwa Mwari atendera, nguva dzatendera tichanosvika kapamusha pemunhu wacho ari kunzi ndiye akaisa poison. Ndo patiri muzuva ranhasi. Naizvozvo regai tione zvichatora nzvimbo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Musha ningati wamuri kuona uyo ndo patiri kuenda. Sikiwa basa. Magadi. Iripo. Type PPF je? 26. All right. Magadi baba. Tiripo yedu. Tauyawo baba. Ndinonzi Neshamba, ndiri mutori wenawo. Ndonzi Andrew Neshamba. Saka tanga tiri kufambira nhau iri kutaurika yepoison chichi, saka tikatekedza tisvike kwamuri tinzwe kuti muri kuiziva here nhau iyi zvakamira sei. Nhau iyo iri kunzi yakaitika rini iye kupi? 2005. Aiwa. Tiri kuita kuti tiuye inhau yakutobuda yezvinezvi nekuti semaziro amunoita kana nhau dzichinvolva zvakaita sengozi chichi, ngozi inogona kutora kana 20-30 years isati yabuda. Saka pano ngozi yakabuda ira ndo zvatauya kuti tinzwe, nekuti rimwe divi riri kutaura kuti pane munhu akaenda kwavari achitaura kuti pane ruda mombe dzangu, ndoda unoripa mhosva yandakaita uku. ainzi ruda mombe dzangu ndini here, kana kuti mukoma wangu, kana kuti ndisisi wangu, kana kuti baba munini, kana kuti ndiani? Chiripo ndechekuti inini ndogona kutadza kuve nemadetails amunoda chaiwo chaiwo, asi nhau iyi iri kutaurika ndeyekuti pane munhu akaisirwa poison namama. Ndofunga ndiwawo, handizivi. Mama wangu ndiwo ari kumba uku. Makati na mama wangu ari kumba uku. Yava ndi mama futika. Ndi madam wangu manje. Kwandiri. Awasi mama baba manje. Kwandiri ini ndoti chi. Handizivi. Ndosaka ndati mama. Ndo handiri kutaura. Saka nyaya yenyu iri papi imimi?
tauya kuzobvunza tinzwe kuti ichokwadi here kana kuti inhema. Imi mukatitaura kuti inhema ndizvozvo, ichokwadi ndizvozvo. Chedu sevatore wakuruka. Ini handikwanise kukuudzai kuti ichokwadi, handikwanise kukuudzai kuti manyepo, handitika. Nokuti ini handizvizive. Pamusoro murongoti. Nyara rako. Iwewe handitika. Haushandi bano awa. Uyazonzwisa hama yangu. Haushandi nowapi? Awa vari kuti ndauya wazviintroducer ndini ningi. Handitika. Iyo hawana kumboya vachitaura kuti ndatumwa neawa, ndatumwa nechi neawa. Handiri kuona uyu abva uko achidzoka uko. Ndamudzora inini. Uyazonzwisa handiti. Ndichimuti AB urisavira wangu unogara wakauya muno mazuva ese. Handitika. Ini handiri zvekutapira mukano. Uyazonzwisisa. Ndinomuonesa kuti nezuro uno ndakakwirwa dare uku, ndakataenda kwamambo mutoko kuchinzi kune dare. Ini ndakasvika ikoko ndakabvunza zvakanzi hapana chake choti kuda panapa. Handitika. But nhasi pasina 2 days vanhu vakuuya mumusha mangu muno. Handiti zvinorevei izvozvo. Handiti muri kuenda muchaenda kudare. Ini handina nyaya iriko kwakuru. Mazwisisa zvindiri kutaura. Ndikakubva inini, handitika, ndakavhunza kuti inini mandichiedza kuno. Ndakatotanga kupindwa nomwe zvanzi ndemunonawo. Zvanzi unotaurei? Handiti. Saka which means kuti inini handina changu chiri kupi? Chiriko. Chondoziva inini, hapana chondoziva. Handimona muunza mataurire ndiri dayaka. Ndosaka manzo ndanyaradzani. Ndati iweweka. Nyara rako panyaya ipi? Nokuti vanhu vomuri kutaura izvo vese zvomuri kutaura izvozvo. Uyu pana bhururu wacho. Ndingoti iwo hapana bhururu wacho, inini ndina bhururu wacho. Handitika. Saka inini handidi hangu zvokutapira mukanwa nechi nevamwe vanhu. Imi muchasvika, imi muchibva maenda kwamuri kuenda kwaRarare. Handitika. Wachasara ava. Wachataura kuti ndingati zvakati, ndingati zvakati. Handiti. Zvinova zvomuri kunzwa imi zviri kunzi zviri kufamba zvichinzi. Kana iri ngozi, handitika, inobata. Tainzwa Yamandi isusu ngozi tichizvionawo mumapepa. Yamandi ichibata ichitaura yega. Kwete nini ndosvika pamba penyu ndoti ndosvika pamba po uyu. Ndoti ndikudawo mombe dzangu ndikuda kuri pamhosva yangu ndakauraya awa. Zvinoita izvo. Kwete. Isusu changa chaita kuti tiuye manje handitika. Ndechekuti tanga tiri kuda kunzwa kuti kana chiri chokwadi handitika chekuti pane munhu ari kuti ndikuda mombe dzangu ndoda unoripa handiti. Pane here zvaari kusangana nazvo zvinopa key to that effect. Nekuti munhu kuti angoti ndoda unoripa zvaita sei. Ndo chinangwa chikuru changa chaita kuti uye. Asi kana pasina zvakadaro zviri kuitika zvoti hapana chi? Muri zviri kuitika kufamily yemunhu akaurawa. Kuno. Zvichiitika kunani? Zviri kunzi ndoti chiko ndotani. Zviri kunzi mama ava. I'm sure kuti ndivo nekuti ndiwo madhamu wangu ivavo. Handitika. Zviri kunzi ivo ndo vaitaura kuti ndikuda mombe dzangu ndinoripa chikwereti chandakaita kwani? Kwachitiyo. Achida mombe dzake uyu. Kunani? Baba warei, dai pano bhiro, nyora zvauri kutaura. Kana pano bhiro baba iwa wanyora zvauri kutaura baba iwa. Newa wakomana wakamira ipapo, ngonyore zvauri kutaura, wapikiche baba iwa. Ini ndoda kutopikicha imi ndichitaura nemi. Aiwa, ntaure nemi. Saka iwe Nyarara wari kuda baba upano. Ndiri baba upano, Nyarara. Ini ndikuda kunzwisisa. Imimi kana muchiti nyaya yakadaro haipo, hapana. Kana iripo ndo yatazokurukura. Iri kudarira mambo. Nyaya iri kudarira mambo kanyaya mukuru wangu handitika. Nyaya imimi pabasa renyu handitika. Munofanirwa kushedziwa. Munofanirwa kubva neni tichibvira kwa mambo. Handiti manyazonzwisisa. Muchitsvaga nyaya dzenyu. Dzomuri kutsvaga. Ndofunga zvotinoona mavhidhiyo ese anenge achitaurika. Tinotonzwa muchitobva uku
muchiende kumwe muchienda muchimbosvika kwana Bhobho muchienda kwaunzi kwaurayiwa munhu chichizvesa handidika tichizvizwa muchibva nokupi tichiona mapicha ese uku ekunoka handidika saka picha yetakutanga kuona ndeyo pagadheni pangu panapa mai ane hama dzangu idzi futi asi mimi varume mimi hamusapinde munyaya dzomusingazive bemimi 212 murongoti dautora chokwadi mira right bo koye b watungwa nokachitiyo futi indanzi ndaona motikari iri yagoro ishuya kuno indatura ngubasa pangu anaona motikari da wenda kwa mashango upinda wabatsira varadza road ndakagaiva ngosvika ndibva ngona ndakuwa aiwa b wasvika pane iwe uchiti ndatumwa napita uya kuti ndatumwa napita indabva kwamutoko uyu ndanisinaye handisi kuziva kwapo kunzi uya ndikutume uya kuno panaenda kusina munhu anosangana naye pane nyaya yakadai iri kunzi yakasvika kuna bhabha ndiye akati kunzi akasvikirwa neawa bhabha ndiye akazoenda kwaachitiyo akanotaura kuti mai rei vauya vachiti ndikuda mombe dzangu inini ndikuda kunoripa mutoro wangu kwaachitiyo mhosva dzangu ndo matauriro akaitwa napita iyeye iwe waitwa napita ndo matauriro aitwa nyaya uku tsamba yakabva kwamambo mutoko ishuya kuna awa iri kunzi Peter akakwirira awa achiti wakaisira mushonga mukoma wangu muyazozinza ngoma nyaya iyi tsamba yacho iripo apa yakanzi makaisira mushonga mukoma wangu handidika munza statement iri kuti vanhu uri kuti yatawa futi naPeter iri kunzi Peter ati handiri kunzi Peter handiri pane nyaya iri kutaurika ibva nokuna bhabha apa ini ndakaenda kwamambo mudoko kwakanzi Peter Chitiyo versus Emelda. Peter Chitiyo mukuru wangu ndoda kutaura chikwadi abva muno musi wacho akabva muno akatobikira sadza neawa every day ndikunyepa here bhikuti anoja pano pamba pano every day usinga mudara wangu nini every day munhu akauraya mukoma wake anomubikira here sadza every day ndakuti munyasonzwisiso imi kuti munhu akauraya mukoma wake neuyu anouya pamba panga achidya sadza nanaPeter uyu kubva pakafa munhu iyeye wazi munhu ngoma kubva ipapo wese awanouya pambapa munhu anovabikira chikafu ndiani izvo mani nezuro uno munina wake Peter achitoda kurapa tsaga yake namukoma wangu achiuya nopamba pangu futi papo muyazozinzisa asi ndio vanhu vari kuita sei varikutaura kuti tiri kuroyiwa futi izvizvika zvinofanirwa kubuda nengozi muyazonzwa mudhara ini hangu handidhifende uyu handidhifende Peter handidika ndiri paneutral ndosaka maona ndanda kubudisa varume wapi ndoda kuavhoida makuhwa okuti zvakanzi handiti handimuunza kunzi kuku panyaya zvakanzi uyu akaenda kuna baba ndiPeter ari kutaurira uyu Peter wacho chikundihwadza mukuru handitika akamhangara nyaya uku haana kuenda munhu handitika inini ndaenda uku ndichibva uku kudai so zuva rasvika apa ndakamuona kwamutoko bhati paharari ndinozobhirivha here kuti mimi matumwa namambo mutoko emikati maenda kutowana Peter murungu ndipindiro mubvunze iwewe kuti ndobhirivha here ni kuti watumwa namambo mutoko kana kuti waenda kutowana Peter inini hangu ndikangoti zvokuti makatonzi ini matauro anditi kwanzi dare rakanzi riri sandi iri kuya tsamba iyi yakanzi 27 iyi 27 ndimani mwezuro ka iye haana kuenda ba nhasi ndi 30 iri kunzi iri sandi ndo matauro ndati nyaya yakatonzi musi wechi iye haana kuudza kuti ndakamuzakanezuro rakwirira nani naPeter handitika Peter haana kuenda ikoko mupona indaenda ikoko ini ndinomufonera ndiri kwamutoko ndati koye Peter konyaya ndakunzwa iwe wangu uri kumba kwangu ndiye kuti chii sanza akule chii nyaya ndakazongoenda kumusoro hanzi zvaitawa naBhabha chichi saka ndakazenda naye kwamambo mutoko ndasaka uri kupire zvanzi ndiri kuplaza handitika iwa ndatawa namukoma unomuzukuru wake Innocent kuti koiwe uya kuti ndiri kuplaza uku kwanzi kuyai kudari zvinobuda here handiti ndamufonera kudaro haana kuuya radai so takubva kwamutoko kudai so ndito nemunin'ina wake mumota ndikumona ari kukwidza nemudhudhudhu ene munhu akanga akatogara naye mumota ihanzvadzi pamudhudhudhu ihanzvadzi awa futi vanhu vari kumangarira iwa
musiwoyo kwete nezuroba musiwoyo anga akatoti iye Peter anonzi awa na nanzodzi yacho futi uyu ukagwadimika iri ndosaka manzo ndandabvunza kuti uyu iwewe ndana kuti iwe nyara rapita iwewe murongoti handiti ka noti murongoti handinobvira tatadzirana muupenyu nini newe iwe kubasa kwako handiti ka awa mai awa munaona mata nawo awa Peter hasi muprofita Peter hasi muprofita here Peter anovhura sowe akavabata here amai iva zvadzinoita manyaya dzacho dzinonetsa kuti awaprofite nhau dzomusha mawo kandai zvanga zviripo zvinohakirwa maiprofitwa nowamwe zvinogona kutaurwa pane zvo makambonzwa here mumasangano iwewe ndiwo wanga uri musadare iwawo iwe wese avo ipapo nyaya dzacho dzinonetsa mambo iwewe iko zvino zvindonzwa kuti iwe unoita zvokutsika mutanda nowanhu wako handitika muunza mukuru da kuti achokwadi handitika uyo anonzi anoita zvokutsika mutanda nanabhuru ake ndichiremba da kuti achokwadi handitika ndichiremba nyaya iri kwadari kwamambo mutokoko ari kuuya apa handitika atumwa futi ndiani iwewe wakandoona here ndichiita izvi kana kunonzwa semanzwiro ari kuitwa nyaya iyi zvokuti unere zvokuti unonambata nanabhuru wako zvokuti ndinotsikisa ndinongonzwawo eka zvakafanana nenyaya iyoyi ndinongonzwawo zvakafanana nenyaya iyoyo kutaurwa nditika nyaya iyi ine kunzi ine vanhu two mai Musademba wamweni nyaya iyi mai Musademba wanga watori kokuseni wakati iwo inini nyaya humbowo ndakakupa iwe zvandakaona wachipani wachipawo kwachitiwo right handitika asi inini kuti inini ndichiuye inini pamhepo nditaureka ndakamirira kunotaura humbowo hwezvandakataura kudare kwamambo ndozvakataura saka zvakasiyanei nomapinduro ndaita vakuru ava murongoti zvakasiyanei nekupindura iko ndaita vakuru ava kuti vakuru ini hanikwanisa kutaura nemi nyaya iripi iri kudare handiti handishona ndataura ipo kutanga murongoti kuti ini handikwanisa kutaura nemi so wedha kubva kuna mambo mutoko kana kutozvifambira tiri vanhu vokuti hatitoudze mapurisa kuti tiri kuenda kwakati hatina tinokumbira kuenda kunzvimbo kana tinotora nhau patinenge tanzwa nhau tinotodzinangira sezvadziri semawiro andaita iwayaya ekuti pane mhepo plus nyaya dzinenge dzichiiswa kumatareka isusu tinenge tichitotsvaga kuti nhau dzakadai so dzakafanana nedzengozi ndo dzatinoda kuti vanhu vagodzidza mune ramangwana kuti hakuurayiwe munhu saka ndo nhau dzatinenge tichitsvaga idzo saka tikangonzwanzwa kati kune nhau yakadaro hatirwadziwe nekudira mafuta kuti taakufambira nhau iyoyo. Kubvunza mukoma wangu kuti apa nhau iyi makainzwa nani? Unfortunately basa redu harititendere kutaura masources. Hamutenderwi handiti. Saka inini kana ndakuzviona ka ndine ndakuti makazvidziwa kana Peter. Noti Peter akaenda kwarari. Ya mafungiro amunokwanisa kuita atikurambidze. Machozonzwisisa? Asi next time hama dzangu murongoti. Kudai kubva richibuda richinyura anobvira ndadzirana newe upenyu ini ndano 53 years now andika ukumba kwenyu newe iwe unotonditi mukoma ndito kuti munin'ina wangu andika nyaya dzakadai so munamboti tsambukeiwo henyu dai mimi matoti anochi matosara muri kupi matosara muri kumashops uko henyu weopa direction yawo anditi wanouya hawarasike awa nokuti Nyamzizi Road vanoiziva stereki hawarasike wanouya wachivhunza handiti 1 2 unonaka ndauda kuzobatanidza nyaya idzi ndiri ndakuflasha back uza be last week ndiri mugadheni muno ndandiri kuseri mugadheni ndichibva kuno ndichisvika kumba uko muchemberi akandiudza kuti pano wakomana wakauya pano wangani? 2 wanga wane mudhudhudhu handitika wasvika pablazi wanga apa hanzi wana wacho akadzika wakabva nouku bhaya bva asvika bva adzika
handiti adzika akasvika achiti pana baba here pana na baba here pano handiti ka waitaura na amai vangawo alright amai vakati vanhu vechirume varipi kugarden vanhu vakabva vakwira mudhudhudhu vadzoka hapana munhu akaya kwandiri pakuno handiti ka saka mimi mukoma kana muchionawo zvinhu zvaakuitika izvi unozofungei ndautozonyatsozi tondera mai manyu kuti sho muchemberi akanitaura kuti pano munhu akati panapa pano vanhu vechirume here amai vakati vanhu vechirume varipi vari kugarden handiti ka vanhu vaya havana kuuya handiti vakabva kuya mona Bullabag vakadzoka futi vakadzokawo saka kana wakuzonzwa nyaya dzakadai so mira ndinongoma unofungei zvinozviitika munyika zvinenge zvane maquestion zvinenge zvane maquestion ika kuti ndokunonge nyaya ininika ndikutoicreatiwa kana ndisiri creatiwa unofungei munhu nokuti wakati last week pakaya munhu obva avhunza pano vanhu vechirume here panapa avobva ati vanhu vechirume vari kugarden uku iyo obva adzoka fanike zvomaudzwa ini kuti ndiri kugarden dai mabva madzoka zvaibuda azvibude izvo zvakaitika muchemberi vanhu haana kuita sei haana kuwaziva pabva izvozvo hapana kumboita panguva iyeyo kumhangarira ivava vacho bvauya muno munhu ndeita naye ndeprojekti yange tirikuita yemaonyeni naye muno anouya kuno avari mugadheni muno ama maire inini ndane nzara handikumba mondibikire achienda kubikira sadza uko kunyangwe inini ndisipo ndichiti hama yangu handiti but munhu akauraya hama yake imagine munongoti munhu auraya hama yako iwewe unouya here every day uchimuti ndibikire sadza every day anenge ari pagadheni ndazeta nongoudzoka kumashops ndane nzara ndikuda tii ukurubikira sadza inini ndangoti ndikuda tii kanga ani achiuya pano musi akabva pano obva aenda kwamambo mutoko saka right isi toti inini interview yandiri kuda kwamuri mati hamukwanise kuti muiita handiti inini handikwanise zvangu nokuti handimo munyaya iyo uyezve vatumwa kwandiri here vati matumwa kunani tingati ndandichida kuona amai amai mukadzi wangu kauyu mwana saka, wavanhu saka tati mwana wevanhu it's true at the same time isusu hatikwanise kunanga kwavari tisina kuudza murume wacho asi ari mwana wevanhu kudaro munhu aabove 18 akwanisa kuita decision yake kuti ada kutaura here kana kuti haadi aiwa but anenge ari adaini wabereki wangu kuti hapana chaunokutaura uyo ana wabereki wake akanzi hapana chaunotaura unozotaura taakudai ndo mhinduro yatanga chida chete wabereki wangu koma ndimi tasvika pamba tese muchitiratidza nzira ndimi watatuma kugarden kunoudza baba veko kuti naimi uyai katoda kukurukura baba naamai zvafamba sei pamaenda chokwadi zvakaoma mhuri yezimbabwe ndangoti ndichisvikako ndichiudza baba naamai kuti muri kudiwa shuwa nedromas media uya mabatirwo andaitwa handabatwa so pana mhuri yezimbabwe foni yangu iyi ikada kupurirwa pasi ndikarohwa muromo pano neruoko nemukadzi wacho pano pandatozvipa foni trauzi ndikatodamburirwa panapa zvokuti mabatiro angu akandiita zvokuda ndisina kushandisa pawa wangu watobudisa maziso akanyatsotsvuka kuratidza kuti munhu angatone mweya watomubata usisiri munhu sekuti zvakaoma mhuri wezimbabwe zvakaoma imimi chazoita kuti mubatwe kudaro mama vati chii ndangowataura kuti dromas media yauya vari kukudai uda kutaura nemi ndipo wabva tondibata ndashaya kuzwa kuti chii foni yangu idatopurirwa pasi pafoni ongochinzi watora vhidhiyo here anzi ndiri kutora vhidhiyo asi ndandisitotora vhidhiyo foni yanga itori muhomova ndatobharirwa trauzi rangu ndikatorohwa murumu panavo ndatozvimba pana mhuri yezimbabwe zvakaoma nyaya dzengozi mukoma ndima matiperekedzawo zvakare uyezve ndanzwa maakutongeswa munoti kudii generali nenhoroondo yataurika apa inini maonero angu andaita nyaya iyi ndaona sokuti vanhu ava vanoziva zvavari uye zvavane zvavada kuvharidzira ndoro dai vanga vasingazivi havaita hasha kana kusvika pakuzoda kurwisa munhu
kusvika pakuda kuzomubatira zvinokuwadza kana kuita sei. Waifanira kungogamuchira zvataurwa, iwo wouya wobvunzwa zvaunobvunzwa. Asi nekuda kwenyaya iwo watoratidza kuti shuwa munyaya yevarimo. Ndatenda. Ndiyo nyaya yatanga tinayo muzuva ranhasi. Ndofunga mavaona hatina hedu kutondeka makamera sezvo vanga vachiti aiwa hatisi kuda zvekuti tinge tichitaura nemi, nekuti patasvika pamusha uno taona vasipo zvikanzi vari kugarden. Naizvozvo taenda kugarden, zvavanga vachitaura ndovimba mazvinzwa. Andrew Neshamba ndozita rangu. Ngatisangane mune zvimwe zvirongwa zvachiramba tichikupai. Lisale. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.